Vanhu vazhinji vakanga vari kuda kuziva ongororo yatakaita muno muHarare kuti vazive kuti izvoni nzvimbo inowanikwa vanhu nemagariro avakaita, sekuti mbavha, mbavha zhinji muno muHarare dzinowanikwa kuSt Marys, Mbare, Highfields neMufakose. Ndobva taongorora zvakare, tikaona kuti zvigure zvizhinji zvinowanikwa kuCA, kuSt Marys, kuRugare, kuMabvuku nekuTafara. Mapostori mazhinji takaona kuti anowanikwa kuEpworth nekuUnit D kuChitungwiza. Masuweji mazhinji anowanikwa kuSt Marys, kuarea Kwekwe kunonzi kuUnit D, kwaChigovanyika nekudzimwe nzvimbo dzakatenderedza Chitungwiza. Masoja mazhinji anowanikwa kuDziva Rasekwa. Ndobva taongorora zvakare kuti mabhebha akanaka anowanikwa kupi. Anowanikwa kuWaterfalls. Mafishbonga, ava vanhu avanowanikwa kuDziva, Kuwadzana Extension. Mawar vet anowanikwa kuChitungwiza, kuZengeza 4. Mahustlers ari paZimex Mall. Masalad anowanikwa kuAvondale. Nhamo iya inonzi nhamo yakapetwa katatu iya iya unoiwana kumaPitcot, Matapi, kumahosteri ekuMbare. Vanhu vasingageze zvakanyanya muHarare vanowanikwa kuArcadia. Vana siya ikoko, vaya vanoti chese chese chamangoita, kana kamhosva, kana kangave kachika waita, udzisiya ikoko, ava vari muCBD. Vakadzidza zvakanyanya vanowanikwa kuMount Pleasant. Vanhu zvidhafu dhafu vakasimba zvakanyanya vanowanikwa kuBorrowdale Brooke. Macrook anowanikwa paZimex Mall nekuMbare Terminus. Nevaya vanoda kuzvidza kunge vasingagari murukesheni, ivo vachigara kurukesheni, vanhu ava vanowanika kuManyame Park, kuSt Marys, kuKambuzuma nekuZengeza 3 nekuUnit B kwaSeke. Varoi, varoi vazhinji vari kuTafara, Old St Marys nekuRugare. Mabarans ari kuZimre Park nekuRuwa. Kunodyiwa maputi zvakanyanya kumaindustry, mostly yekuMasasa, kune nzvimbo dzine zvinhu kunowanikwa vanhu vanozviti tiri nani, asi ivo vasiri nani zvakanyanya, iHatfield, Greendale, Manyame, Mabelreign, Zengeza 3 nekuUnit B kwaSeke. Zvipoko zvizhinji zviri kuTafara nekuUnit ekuChitungwiza. Magood guys hapana kwaanowanika. Mahure mazhinji ari kuwanikwa kuAvenues nekuChitungwiza. N'anga Mufakose. Mapenzi CBD. Mvenge mvenge iri muCBD. Fire brigade iya inonzi yakadhakwa inowanikwa kuChitungwiza, inoyazodzima moto isina mvura.